What's your visit? And right. Chamari nini ndezvi even Kapingautowa. Ndobva ku Rungo. Ndinoronda rinenge rakwirori. Kana ifunga rundu munoti ane nazwaiwa fanaka. Kwete tangu vanhu vakaita gitaru fwangu kuti hauya kutofa iwe. But kwakango vakumanaidzana angofeni. Vachizonditora kumbachene nemune muHarare. Ezvinezvi aiwa ndiona ngo utano hwangu ka vadzokedzana. Kuti kana iwo wanofinda makomana angofeni sezvo zvizvandirika. Chinoga kuvhunduka rakutya. Zvese zvati vabvo. Kuti utano hwako ka chavachitodzokedzana. Izvototi inini panguva ndakauya naushoka. Ndaiteta ndakatakira zvakadai zvo ma. Svika vazvinezvi. Aiwa, ndinotenda kuti ndakuzvodzera vhururongo. Kana nini ndinoti fara, ndinoti fara kuti aizvo zvati ndinofarisa vhururongo. Ndinofara kuti iwe zvaudaita izvi. Aiwa, inyange fara usununguke zvako. Utano hwako havati wakonda. Usavhunduke zvako. Andiriya. Aiwa, aiwa ndinofora. Unoita fora, aiwa, ndinofora. Kana kana izvo zvati ndinofarisa. Ndatoona kuti aiwa, utano hwangu hwadzokedzana. The way that we did our work, ino pfinda wo munhu makomba mamota yo ni kwedu kunyi ayingata za pfinda kuti dangwa ra kokomorero vaonewo muti kana kuti shumugirewo vagona kufamba hwezarara vachivonewo vanhu vatambura vakawanda munyika munhu atambudzika vakawanda pfinda takawana kuti kutambura kuti dangwa ari vanga vafemero inda kuti ndato kumira dangwa ari mwari vafemero vaito muti akati ovija ya kuzvizvo vanga kutambura iyo vasana nokuva sendi rakakura Ah, rakakura nkomo. Ndimba zvatenda futi ma doctors. Ana Dr. Muriva, ana Matsikizi, ana doctors anadzongodza yesa. Ndifunga vachiremba efe vakati batsira inini. Ndiona kunge fanike ndova kuti kufunda se vakuti kubatsira futi vhesiti. Ndiona ma doctors vayo ayo ayo ndine vatenda. Nemoyo vane vakashandisa moyo yavo yakanaka. Ndiona nhasi zvo. Aiwa ndinofara nazvo. Ndiri ndiri chawo kuti ndatenda sei. Ndiri taziva yaya kana izvo ndiri sakata sei kuti vachato batsira kuti sezvo vakanditoi nini. Saka aiwa tine vatenda madoctors iwayo. Ndichiti ngavana vakadi vakadaro ndibasa ravo vane bata. Ndatendawo ndikuonawo zvauri izvi ndikuonawo madoctors achane rudo ane moyo wokubatsira nemoyo wetsitsi ende kwandira bva atoita ini very emergency atonditi very emergency this week. Yokuti ndikwanise kuti nditobatsirwa nditofanga zvaita mukoma mukoma watopora masticha akutoradza kuti atopora chasara kutongwa tichiti akatopora pakutovhara pakutoserera vato right saka inini ndozvandinoda kuti ndito ruzhinji rweZimbabwe kuti madoctors ada kundibatsira nemwoyo unorudo nemwoyo wetsitsi iye zvatoti very fast very soon is possible kuti chi ronda iro tioparete tione kuti tingaita sei saka ndikungotiwa kuruzhinji rweZimbabwe dai makwanisa kuti mundihelpo mundibatsirewo nditofanga zvaitawo mukomawo ndikwanise kuraramawo zvekuitwa vanhu zvandiri kushuwirawo kune vese vada kubatsira makasununguka kuti bata panhamba dziri pascreen basa richienda mberi aiwa from Uncle Saint ne Scientific Crew for now tichiti it's much love and God bless